takagadzwa na parliament na president varume zvigaro zvawanda vakomana uri kuzwa here madhara zvigaro zvawanda muZimbabwe ndane member yeNational Chief Council tabva ipapo nezvigaro zviviri zvandakawana manje manje zvakangosusukidzana amene kuti zvakafamba sei ndinongoti ndo zvashumbamura mutu zvapresident zvakobva zvasusukidza national member yeNational Chief Council ndabva ipapo ndokubva ndaita member yeSenate Mashonani Central saka achizivai kuti ndakukumbira ndichiti rudo rwaMwari hama dzangu muri kuno kumabheri kuwanika kwakutoshaika munhu achawanika ndochokwadi chiripo basa rakura asi ndiri kuti kana kuno pakati penyu wandichazonongedzera pakati panapa achingagara panapa ndisipo akati shut up teedzerai zvaari kutaura musaratidze kuti munoziva ndinoda kungoti mungoremekedza zvakutaura mukasadzakita izvozvo ndinongoti pandinowanika ndopandiita dai because zita randakagadzira kuti rimire zvakanaka sezvarikaita izvo handinoda kuti rinyangadzwe nemi ndoda kungoti rifambe zvakaita se nhasi zita randakagadzira iro kuti nhasi ndo randisvitsa pakuti ndakuparliament ndakarigadzira zvakanaka saka ndandaenda kuparliament hazvide kuti nyika yangu ino ndasiya nokuti kuti ndichiwana chigaro ndakabva through kubva pandiri panapa saka da kuti munzwisisa saka pamuri mese kubva uku kusvika ingoitai shoko raMwari rinoti zvigumbuso nokukanganwira nokuregerera munyatsonzwisisa kana muno zvanga muchitadzirana muchiti awi nhenga handimude nhenga handino pandinombonongedzera pakati penyapa kuti sara ukandibatsira basa mupei respect nyanga asingazivi basa rangu ndoro zvandiri zvino ndoro kudzidzisa saka ndinongokuti ndongokuremekedzai kuti Mwari nomudzimu vakatinzwa kuti veshure vanozowa mberi takutarisa parliament itsva takateipinda tatu vano mazuva tichiipinda regai ndikuudze imwe nyaya ndichitaura nyaya yeparliament itsva zvimwe kana muchuru waimbosiyai muregere chikonzero chada kutaurirai kubva tagara nyika inei kwanyamaropa kubva pokutanga kusvika nanhasi pandiri panapa ndine 49 years vandakaona vachitongano vakatanga ndiri panhamba 12 kuno vese vakaenda but hapana kana one wedu akaenda kuparliament kuzvinzwisisa but now inini nhasi upanhamba 12 ndaenda kuparliament saka dai mamuchinzwa kuroya dai mambosiya madharai timbogadzirai nyika vanhu vo vana vatinetsa nokutema kumafuro takavatsura zvakaramba ndofaka muya akataurawo nyaya chaunganidza vabereki nayo vachivatsura kuti munoenda kujeri nazvo akazosiya nhamba dzofoni akati anenge angotanga chete ibvai mandifonera ndo patikazomufonera ndofa zvatanga vakomana ava vari kutema vanonharo dzokuti isisu tototi tirime chete toda kuona panyaya yacho kwainoperera toda kusvika ikoko saka ndazvinzwa akomana zvataura sabhuku mazvinzwa muri 6 ndewamwacho omwana kuyo ndojana asiba vashedze ndiani nani asiba tiudzeika kuti masimba muri kuyawana kupiwa kuzvipasango harisi simba asi chairman chivapakuti chairman nefuga watitokokurini vakati nyaya dzinizonopedzwa namama asi vakuya kunoshandiswa kuita zvekutsiroverera vakati anokwanisa kubatsira nyaya nditiye kana kuti changambe shuwa isingazongoto hameno pamwe makwanisa ndopamunotendesa saka akazokuti itema indiani nandotema pandikatema ndikauya muno makandipawo mutongo wamukandi handakuendera mberi makunetsa vacho nomunyaya yekutema iye yari kunyepa kuti achache handisi kutema muiti minyoro izvozvo yakatodonha mumwe wake atomaka mabhani nokutounganidza uswa miti ichitodonha futi mumwe wacho vatovaka mabhani kwakareba ndo zviriko vari kutaura zvekunyepa saka ani manzwa zvataura sabhuku muri kupikisana sabhuku ai akakuti itema indiani vabereki venyu vari right sabhuku ari kunyepa iwaenda kuyoona kuti vakatema here kana vakatema pakavakadzimba here toita zvichemboda todzima mishai todonhedza imba dzake tonyora mutemo ndambokubvunza ndakuwana imi mumba momwe mundakuwana imi mumba momwe mukagara pachete
ndikasvika ndikakubvunzai kuti mamingi ndikakubvunzai kuti takambokutonga mukati hatina kutema handizvo zvamataura saka anorwara here sabhuku handina kuonai muri kumba kwangu saka ndapamusoro zvinogona kuti vakomana ava vanogona kusada kutaura chokwadi asi vakomana ava vanotaura kuti vamwe vacho vatogara ikoko vakomana ivo vese tinodzinga timise misha tinokubvisai ndo zvavako boza munaita unoziva takakutongai zvakanaka tikati sumirai munonogara pasina sabhuya ndiwo uya utiudza kuti pakamira sei kana achita totaura nelenzi oya ipapo ndikanocheka miri asi zvandikakuudza here saka imi makashora sabhuku saka ibvai zvisina kukundikana iwenda unoona kana zviri izvozvo eta mapepa munodzinga saka imi makaenda here kwamambo ndati makaenda here kwamambo patikakutonga tikakuti ikudii handina kuti idzokerai motaura nasabhuku ndiyo otiudza kuti kwakamira sei hatina kudaro here rega apindure pasore changamini iye ari kuteta nharo achipiwa samona ataura mupurisa wangu kuti ndokumamisa iyo zvanga uchida zvaita handiti iyeyu ari kupi goti uyu taura wawanzi ndokumamisa nani iwe pindakumanibaapi yo yakunewo musecheni dagari pasapa shata ureka nyika yakweyo tarisa kumaukasuko shata nyika ino ndoyani iwenda unoona dzikazosvikana vaka vakadzisitomirambepa topisa mushashi todestroy maillegal settlers munopenga here azvikuita sekutonga ndakaramba kugara ngati machairman pari zvino vari kunga vambotonga vakaita sei vakadara hapana aku wazvinzwa nonsense ndafunga kuti muritaura zvinhu zvakadhakura izvo munoenda mabvisa zvinhu zvenyu usati tauka zvisina kukundikana endai mobvisa zvinhu zvenyu mazvinzwa here mari dzedare bvundiza kukasunga nomupurisa right iwe newe kuti tu indai munobata zvinhu zvinoenderana ne6 pavari mangwani zvisina kukundikana moona kuti vakagara pari ngavabvepa shut up ibvai ine mudamadzi